Wicknel havasi kumira iko zvino vaudza Thomas Mapfumo kuti akumbire ruregerero agogona kutengerwa imba ye200,000 pamwe chete nemota yacho. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanyoraiwo Wicknel vakati, as much as I love his music, kuseka nakwana kamba kwekuseka namakwati iye anei. He came to Zim and was stranded, had nowhere to stay. The opposition will use you and never help you. Kufira fame pa social media chete. Makura mukanya. And your music made a significant contribution to the liberation struggle. Apologize publicly for being led astray. Modzoka to your founding principles and values. Straight away, as my best musician of all time, Mouya ndokutengera Mota, brand new of your choice, ye $200,000 ne imba ye $300,000 all registered in your name. Inga makaimba mukati dai tenzi vaiziva zvavo vaitora urombo urasa vagopa upfumi kuvanhu vagoyamura vanoshupika vagotipawo nechekudyawo. Ndiro rufaro paZimbabwe Wicknel vari kuita zvinogara zvakadaro, but all in the name of Zanu PF, the ruling party. Ja is enjoying his latest shape S-class. Zvakaipei zvinovengwa nemuroi chete. Dzokai kune vamwe mukanya. Pati iyi inonzi Zanu PF zviri pachena ichatonga kusvika narini. Nyangwe mukandituka music yenyu ndoridza chete pamberi nemusangano. Saka ndo tsamba yanyogwa naSewicknel vachiudza Thomas Mapfumo kuti dzokera ipo paya pawaisimboimba tiri kuchimoyo. Muri kuchimoyo iye Sewicknel wanga asiko hake, asi kuri kunzi dzokera ipo mafounding principles enyu zvamairwira rusununguko rambai muchiita saizvozvo mugowanawo nhaka yenyu iri kubva kuna Sewicknel kubva kuZanu PF via Wicknel. Hameno kuti ari kutonga umwe ndiani between Zanu naWicknel wacho, asi ivo vaMapfumo vati regai tigoona kuti ndichauya rini, ndichakufonera kana ndauya. Maybe mukanya vari kuconsider kuita public apology, or he is being sarcastic as usual. Asika izvi zvekunzi kwai opposition inokushandisa, opposition yacho ndiani? Ma-citizens here kana kuti these are just individuals. Matauro aSewicknel ari kungoti zvinovengwa nemuroi zvese zviri kuitwa neZanu PF, uye Zanu iyi ichatonga kusvika narini. Zvakaoma. Do leave your comments on what you think. Thomas Mapfumo odzoka here kuzotendwa jeni yake yese nemba inodhura nemota kana kuti okontinya ari kudiaspora ikoko? Maybe zvakamuomera, kondiyana anoziva.